Kune bhazi rinonzi Mapuya rabatwa kuBeit Bridge rakasenga mota iri kufungidzirwa kuti yabiwa mutrailer. Uko kuna sisi vari kuchikurubhi vari kuti vakasungirwa kuvioleta peace order, asi zvanga zviri zvekuti vakanyengedzwa nababa vemwana. Vanga vaine mukadzi wavo uko hatiperi watinzwisa kuti anga ari kwaChris Brown, asi hazvina kufadza Bushiri nekuti ari kuti ini ndakazadza FNB Stadium kangani, asi hamuna chamakambotaura nezvazvo. Bhazi rinonzi Ellsbury ranga riri kunana Mvuma uko ratsva guys, hakuna ashaika, asi nyaya yekupisa nekusenga vanhu vanopisa zvakare ndo zvaita kuti bhazi risvike pakupfuta. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So tiri kungoti tidzimanye dzese kamwe chete. Okay, do watch this video to the end. Ndakumbirisisa ndapota. So guys, paBeit Bridge apo pane mota yabatwa iri mutrailer. Guys, vanhu vari kuita mashura zvokwadi. Trailer yese yakuita kusengeswa mota. Dzimwe mota idzi ndo dziri kucrosseswa kuenda kuZimbabwe, dzimwe dzacho dzinonobuda dzaku Mozambique, mota dzekubiwa. Kochiko chinenge chakunetsa vanhu vemabhazi. We thought kuti these people are very honest. Vamwe vari kuti aiwa handizvo, mota iyi iri kunzi yakafira kuZimbabwe ichibva yazongokumbirirwa kuti isitakurwe netrailer. Hapana mota yakabiwa, asi vamwe vari kuti mota iyi inofanira kuva yakaisiwa patow truck kwete kuisiwa mutrailer mubhazi rine vanhu. Guys, you cannot do that. A car is very heavy, it is very dangerous zvakare. Kweiyo mota yakazombosengwa mutrailer sei kana pasina anything chiri kuda kubiwa. Iri kuita kunge ine South African plates, pamwe pacho iri kuita kunge isina maplates zvachose. Zimba haungarigoni zvachose guys, vanhu vari kungwavha kusvika pakundonyera mota chaiyo mutrailer. Then the bus reEllsbury ratsva kudhuze nekumvuma uko ranga richienda kuHarare. At least hapana macasualties aitika. Nyaya iripo ndeyekuti mabhazi kuri kupisa these days. Vamwe vari kungoti maybe inyaya yekuti maoperators they are overloading these Chinese buses that were not made for long distances. Hagoni kuramba achistrainiwa zvekutodaro. Then toenda kunyaya yaHatiperi. Hatiperi akaenda kuFNB Stadium kuti anoona Chris Brown. Chris Brown akatombomublutika because mukomana akatomboedza kuti amhoresa achizviintroduce kuti ndinonzi Hatiperi in God, ndinoita zvekusona hembe dzanaJapreza nevamwe vakadaro, asi mukomana hana kumbomupa time of day, akabva ngofamba achienda kustage. But anyway guys, this is what is expected on any public performance dzinoitwa nemaartist. Asi maZimbabwean celebrities aiwa nemasocialite kana kuti anonzi mainfluencer. kuZimbabwe kune celebrity ameno. Okay, so vese vari busy kuseka naHatiperi. Vamwe vakati iwe Hatiperi why usinga prioritize hezvo wapedzera mari yako kushow. Ati iye kuZimbabwe kucharema kudzoka nekuti mama V vatenga mota, iye akatora yake mari yese akadecide kuenda kundoona Chris Brown. After that akazoenda zvakare after party. So anga achingoratidza kuti yes guys, as Zimbabweans we also represented you kuFNB Stadium. Aiwa guys, Chris Brown akaperforma akatamba chaidzo dzekuAfrica wana Sister Bettina kwainakidza zvachose, but izvi hazvina kufadza Prophet Bushiri. Vari kuti ivo vedu weka, saka FNB concert iyi ine 94,000 maSouth African people ndiyo yakuida kuita noise zvegore rino here. Inini ndakaita more than 4 times macrossover night, 110 people vatizara ichiita overflow, but hapana umwe chete akambotaura kuti Bushiri wazadza FNB, wazadza chino Bushiri. Why? Because munovenga. Why? Muchida kukurudzira zvinhu zvisinei nedenga, muchisiya varume vakamirira Jesu sesu ana Bushiri. Ndo mashoko ake ari kuti iye ndakazadza FNB 4 times. But no one made noise. But now that Chris Brown is there, achita zvinhu zvekugehena. Why imimi muchifara? Vanhu vakawanda vari kushava kuti why Bushiri achida kuva peti. Imimi, if you are a so-called man of God, why do you sweat over a minor issue like this? It's mind-boggling what this minister's mission is.
ndosaka mufundisi Enigma vachiti uJesu akaifuni lento eliyenzayo achitaura nemaminista akadai so chinoitika ndechekuti mukuru wangu nyaya iripo ndeyekuti imimi yenyu was a free event and no one paid anything. Imimi spiritual obligation yenyu ende vanhu vakatouya vakatokupai type yes makazadza ndizvozvo anga ari mazuva enyu musati maita zvinhu zvenyu zvisina maturo, but now that tiri kutaura nyaya yekuti pane vanhu vaifanira kubvisa ma1000 kuti vapinde muFNB ndo chete pane nyaya yedu, ndo pane hype yacho. Ende mimi mukuru musingamanyi netambo dziya muchirembedzewa muchikandiwa uko sezvaiitiwa naChris Brown. Tiri kuzvinzwa vabushiri asi pari zvino musatsvagewo relevance. This has got nothing at all to do with you nevhangeri renyu. Pari zvino tichambocelebrata kuti Chris Brown wavuya. Hamuzotudzi zvinhu zvakaitika 4 years 5 years ago. Guys, tatokangamwa, tiri kuenderera mberi. Let love lead inonzi chiko. Done with the past and whatever with the new. Imi chirungu kandozvizivirepi. Okay guys, so pana sisi vakauya pasocial media vachitaura ivo kuti havana anovavhizitira, havana mapampers, havana mapedza, havana mubatsiri, havana any sort of help yavari kuwana. Vabereki vavo vari kuSouth Africa, ivo vane mwana mudiki mucheche avainaye muprison imomo. Zvinhu zvaa zvakatovaomera, vari kusvika pakutorohwawo nemamwe ma-inmates kuti vaindiswe kumarondera kune better conditions. Kuri kunzi hakuna support iriko, so she is stuck vari muchikurubi. So she reached out and pazoplanwa visit yekuti kuendwe kunoona sisi ava because vataura nyaya yavo paHasha TV ndopavabuda vachikumbirawo rubatsiro vakati vedwe handina kana anondibatsira. So how did she end up in there? Pari kunzi murume akamuitisa mwana uyu akamunyengedza akati hana mudzimai sekunge mudzimai wacho anga achigara kure navo. Patakazoti mimba yabata baba vaya vakabva vachinja mastatement ndokuti mudzimai wangu aripo. Nyaya yakazoendwa kukoti, mudzimai wacho aripo, ndobva vanopuwa peace order kuti vasadzoke kumba. Asi murume akazoramba onyengedza sisi ava kusvikira vazopota vachienda kuma sleep over kumba kwemurume uyu kana mudzimai wacho achinge asipo. Yes, vangu vakapuwa peace order asi murume akava invite kuti vauye kuzoita zvamachira. Sisi vakati vaenda mumusi vari kuti vapedza kuita zvebota mumachira vakabva vatora machira aya ndokuti beta vamawache. Vari pakati pekuwacha murume uya kwakazongofonera mapurisa kuti dovuyai mutore munhu uyu aviolate peace order, ndokusungwa kwaakaitwa. Ari kuti vabereki vake vanogara kuSouth Africa ende havana kumbopotawo vachiuya kuzomuona kuti vamubatsire. So she was looking for help and at least she finally got the help that she needed. So guys, vakasununguka muzuvawo anytime ravanenge vawanawo kuti vamanye pachikurubi vanomuona. It is a beautiful thing kuendawo kundoona. Ane zita rake asi zita rake nderiya rekuZimbabwe. Munoona mamazita ayaya echirungu atidi kutaura zvakawanda, but if you just carry this picture with you and you say you are looking for this lady, you are going to get the help that you need. Vanokwanisa kuita reach out kuZim Celebs kuti vanoindisa donation that are pertaining to this lady. Please do so. Please do leave your comments on what you think about video Redo Runners.